Pane mashoko obuda okutaurwa panapa panguva inoyi. Aiwa, tiri kuona kuti vanhu votaura zvakasiyana siyana pamusoro pekufa kwa the former president vemuZambia, Edgar Lungu. Panguva ino anokwa kunzi ofira munyika yeSouth Africa, uko kwaisika medical attention. Panguva inoyi vamwe vanenge vachiti, aiwa, Hichilema ngaatiudze kuti zvii zvakanyatso kuitika, chii chakauraya mukomana. Vamwe vanotaura nhau dzakasiyana siyana nekusvoredzwa kuri kuitwa vana Wicknell Chivayo. Vanoziva kuti, aiwa, vakomana vakanga vari muallies nana Edgar Lungu. Ndisandapinda mashoko anobuda nyorwa panguva ino, ndobva subscribe, like, on the bell icon. Tomuda paendo this point kosa ira vakomana vanova masympathizers aVP Constantino Chiwenga. Usually pana panobuda nyora achiti Edgar Lungu was barred from seeking medication outside Zambia. He was also prevented from doing morning exercises such as jogging. Hichilema must be happy that Lungu has passed on from health complications that could have been avoided if he had been treated on time. Ndo mashoko ari uya panguva ino, vanhu vachitaura, vachikomenda, vachiti, aiwa, Hichilema panguva ino anenge ari kufara, anyatso kuona kuti haasina ithreat. Previously taona maactivists vakaita sana Joseph Kaliembwe, vanyatsozikanwa kuti according kumapolitical views vakanga vakasiyana naEdgar Lungu. Vana Edgar Lungu vakanga vari vanhu vakanga vari loyal ava kune the ruling party, ZANU PF. Vanhu vaithreatena Hichilema vachitaura mashoko, aiwa, ekuti Hichilema two terms dzake padzichapera, they are going to vote for him agopinda and vobva vava masuper allies nethe ruling party, ZANU PF. Panguva ino tichiona Edgar Lungu achitsakatika, vanhu vobuda vachitaura mashoko akasiyana siyana, vamwe vachiti, aiwa, Hichilema panguva ino ari kufara noda kuti haasisina macritics akanyanya, especially anenge ari maallies ethe ruling party, ZANU PF. Zvamuziva kuti, aiwa, Zimbabwe neZambia administrations hadzinyatso kuwirirana, inhau dzinozikamwa dzakabva kudhara tichingotaura pamusoro pezvadzo. Imbodzai mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa, pindai comment section medu, mudze mafungiro enyu. So subscribe, like, turn on the bell icon.